Makadii vadiwa vateereri, ndadzoka zvekare nechimwe chirongwa paZim Facebook Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi pane imwe meseji yandarisivha kufacebook. So mukomana uyu abva andipa namba dzake akati, mukomana chikana zvichiita ndinokumbirawo kuti mundifonere nditaure nemi because ndine nyaya yangu yandinoda kurondedzera. Right, regai ndibva ndamufonera tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei. Ndiri kumufonera. Hello. Hey, zviri sei mukomana? Kuno kuri right. Ari sei mabasa? Ari sei mabasa? Mabasa right so. Mabasa right so. Ndaona message yako ku Facebook uchindiudza kuti une nyaya yako yauri kuda kuti urondedzere. Ndine nyaya yangu zvongo but aingosiya yaururu. Mukoma ndakakura ndiri kumusha ndakakura ndisina vabereki, ndisina mai nababa, saka nongozawo kalife kekukura usina mai nababa zvakawanda zvinoshaikwa. So ndakati grade 5 zvinhu zvakatanga kundiomera. So zvandiomera kudaro ndakaona kuti mari yechikoro papasisina ndikati ndoita sei. Apa ndaigara nasekuru vangu nagogo kwavanobva kwamai. So gogo ava vaindinetsa chikuzi, saka ndakazoona kuti taura zvako. Nhamo yandirova. Ndakabva ndabva pamba ndikatorwa nevamwe sekuru vangu vaita zvechigayo, ndikatanga kugayisa pachigayo. Apa ndandirikamufana kadiki diki. Ndakagara ipapo I think zvezvi 2 months. Saka one day ndakazoti ndiri pachigayo paya pakauya mumwe mukadzi akagayisa chibage chake, agayisa akabva aenda kunotenga zvake shuga. Ini ndokusara hangu ndakagara pakashayikwa upfu. Pakashayikwa upfu kudaro pakazouya mukadzi uya ndikati tini chitichi inini madini matora upfu hwenyu. So zvakasvika kumurungu akandiblame akati watengesa upfu kudini. Saka ndakabva ndadini basa randiperera ipapo, ndanisisina kwekuenda. So ndakabva ipapo ndikaenda kustreet ndakambogara zvangu mustreet. But so handina kuzombonyanya kugaramo zvikurukuru. Ndakamboti gare zvangu imomo. So munhu anenge ashaya unenge uchimurombo notsvaka, saka zvomabhini vaona 1 2 3 chokudya ungodini. Ubva ipapo munosengera vana mama zvisaga zvavo, uchibva iko kuenda kurengi kumakombi. So now ndakangogara zvangu. Now ndiri kumusha. So ndakangogarawo handisi kuziva kuti zvichazoita rini, because upenyu hwacho hwakandiomera. Mungozivawo upenyu hwekugara usina mai usina baba. Nongogara zvangu mustreet ndichingoti anenge achidawo kutakurirwa kasaga bhegi kake ndomutakurirawo, akandipawo 50 bond ndokwanisa kudini batsirikawo. Ko ndamboona pameseji wandiudza pameseji ukati wakazomboenda kugoridhe
then waenda kugoridhe wakasvika ukanochera ukakwanisa kunhonga mbichana ukabva watorerwa goridhe iroro, chii chakatora nzvimbo? Pandakaenda kugoridhe ndakaenda kugoridhe ndikambonochera mungoziva kana uri mudiki ndakabva ndanungawo mari yangu nevandaichiva ndaichera navo tikasheyana. So manheru ndakati ndakarara, ndakangoona vakomana 3 vanga vakazvivhara kumeso, vakapfeka kakaheti kanosiya maziso nemuromo chete. Vakauya vakandibata vakandisunga maoko vakandisunga makumbo, umwe akanditindikira banga pachest, umwe akatanga kusecha. Vakatora mari yandayanayo 300 US vakanditorera nehembe itsva dzandandatenga. Zvadaro ndakamuka makuseni ndikamboti ndimbonotsvaka kuti ndingawana chinhu chokudya semunhu anga ane stress. Ndakabva ndangobva ipapo ndikapinda mumabhini ndikanunga 1 2 3 something chokudya zvinenge zvangorasiwawo navamwe ipapo. Saka ndakazoona kuti kugoridhe akudini akusi kunditiwa kuzi ndakutya zvandakaona ikoko. Alright. Konyaya imwe yawanga uchitaura kuti panhau dzechitupa uchiti kana birth hautorina, ko indava chii chakaitika kuti usava nebirth kana chitupa? Panyaya yebirth nechitupa chakaitika nechekuti mai vangu nababa vangu pavakashaya, gogo vakanditi zvitupa zvavo zvakatsvira mumba, saka hapana chitupa chamama nechababa, saka ndima nongorarama asina chaanacho. Hey, very sorry man. Very sorry. But wakamboedza here kuendawo kumaoffices kunotorerwa zvitupa ukanorondedzera nyaya yako? Ndakamboenda neumwe waida kunotora ndikanomurondedzera nyaya yangu zvairi kuti zvakamira so akanditi for now tiri kubatsira vane zvinhu zvakakwana, imimi munozouya muchazoshiedzewa kuti muzouya plus panodiwa vanhu vakuru. So inini kuzokera kumushandiro kutya kozi ndakabva ndichiita zvokutiza, so handisi kuziva kuti ndozviita sei. I'm very sorry mukomana, but ndinoda kungokutenda nekuti wanditendedza kuti ndikufonere then utaure nyaya yako pamhepo. Saka zvandichaita mukomana, ini ndichambozama kubvunzawo vamwe vandinoziva kuti nyaya yako ingafambiswa sei kuti ukwanisewo kuwana chingava chitupa chaicho kana birth. Ndichazamawo kumboposta nyaya yako mugroup, toona kuti kana mugroup mune vanhuwo vemutemo vanozivawo kuti kana situation yako yakamira sekudaro kuti hauna munhu wekuti unokwanisa kuenda naye anokumiririra kumaoffices ezvitupa, tonzwa kuti zvingafambiswa sei. Asi ndinoda kungokutenda nekuti watitendedza kuti tikufonere. Ndotenda mukoma ipapo. Alright. Saka ini ndichangoramba ndichitaura newe, then ndikakwanisawo kukubatsira nepandinenge ndapiwawo naMwari ndichangokuudza, then ndichaona kuti ndingakubatsirawo sei nepandinenge ndapiwawo naMwari. Ndazvitenda mukoma kwazi pandiri pakaoma dai pane waniwo zvake angokwanisawo kundibatsira ndikawana chitupa ndikawana birth nechitupa, kwazi ndozvinhu zvandiri kudawo muupenyu hwangu, kuitira nyange ndikazowanawo basa kana ndisinawo birth nechitupa ndongoudzwa kuti kudai wambotsvaka chitupa nebirth. Saka ndozvinhu zvinonyanya kunditya mwoyo muupenyu hwangu izvozvo. Alright. Saka
Ndichangoramba ndichingotaura newe. Ndicharamba ndichitaura newe handiti? Zvitenda mukoma. Alright. Ndichaposta nyaya yako mugroup izvezvi. Uswere zvakanaka mukomana. Alright. Vadiwa vateereri, ndiyo nyaya imwe yatanga tinayo. So mukomana uyu anga andisendera message akandiudza kuti iye ari kusangana nemaproblems aari kusangana nawo. Anga achiti iye akakura ari nherera. So akura ari nherera kudaro akabva atanga kushandira umwe murume akazodzingwa basa. Ane nyaya dzakawandisa dzaanga achindiudza kuinbox kwangu. So ndabva ndangoti are you free kuti ndiite sei ndikufonere, then zvimwe kudawo vanhu vakakunzwa pamhepo kunokwanisa kuwana munhu anenge achiziva kuti mukomana uyu angawana sei chitupa, nenhau yekuti gogo vake vari kuti amai vake nababa vake pavakafa zvitupa zvavo zvakaita sei zvakatsvira mumba. Saka sevanhu vari kumamisha, saka hanzi nyangwe madeath record hapatorina. Saka kune vose vanoziva kuti kumaoffices kwezvitupa kunombonyatsofambiswa sei panhau yakadai, so ndinokumbirawo kuti kana wakateerera audio iyi, please nyorai mucomment section kana kundibata pafacebook. Zita rangu ndinashiboy. Mugrupu redu rinonzi Zim Deep Secrets and Confessions. Unokwanisa kundibata kuinbox kwangu toona kuti mukomana uyu angabatsirika sei kuti awane chitupa nebirth. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.